Uyu ndo adatiza ukumusha kwa usho. Asi baba paiti wana wadagenda kumunda waenda NeMwanasikana kuno. Asi wakomana walipo. Uyu ndo nawe akazotiza kumba kuti awane kuya kuno. Adatiza ana mimba. Akatiza ane mimba. Akazotakula ane nhumbu. Musikana. Asi mimba yache? Ndiye pai wache. Asi nhumbu iyi yangeri apa kwa. Baba dari maamuzi. Yo Miriam. Miriam muka. Halo ule lama zio. Ana pura. Udah belum. Ona kanina kunipasa chisoni mani. Andi ona na wira apa nditsatsi. Nipasa chisoni. Andi no nditsatsi singai. Anda na kuara ngeso. Ada somzo. Sasim somzo. Paga uma segura. Uyu Agora right. Watu muka agora. Sakanya yaje direka. Sana ya tombo imira ndi zakade. Ayo segura. Seguro que Eu msana. Eu, maga simba seguro. SlyMedia Nasi msikana pa Facebook banganuka. Nasi msikana pa Facebook ngwalira kapa kufara kawo. chikwadi. Apa ngoti soro ndongo ndidzimba zvawene patandi kutofara. Makasara zvakanaka patakabva. Makasara zvakanaka pandakabva kumba kwenyu marimweso. Takasara zvakanaka. Pamba usei. Kana hope makarope zvakanaka. Hope pamba pakurarika hope dzakanaka kamuzikusikana. Wazviona sezvirombo zvamaigara nazvo mumba. Wakazviona sezvirombo zvamairarama muinazvo pamba penyu. Ndakazviona zvaichisa. Zvonanga ndisingazivi kuti ndozviripo. Kwe murume wako iwe. Ndaiwa murume wacho. Wakachisarenda ke. Wakasarenda kazvinhu zvako. Ndakabvuma ndasebura. Chokwadi aiwa ndakagutsika. Apa ndakati muzofonera mwana wenyu uyu ana mukazomufonera. Ndakakuti muzofonera mwana wenyu ana makazomufonera here? Hongu takamufonera. Kuti zvasema kunzi aiwa zvafambira mushereto kana zvese zvanga chitakala zvisiko kuita pari zvino. Akarara na murume zvakuitika. Zvese akurari atomushe. Okay. Chokwadi asebura. Apa nkani yanu ndifuna kuti paendareva kuti ndifuna kuti ubwere nanango mankwara aye yodareva kuti mankwara yawacheza naye vantu tatantani ndifuna kuti ubwere nawo. Nyaya iripo ndeyekuti paenda kati ndinoda kuti uzova nemushonga wako wawaishandisa kukwadza vanhu muchiita zvemuchezo wauya nawo here? Hongu ndauya nazvo.
Hanziro ndipe mshonga wacho. Ise pachena. Ubvise uise pachena. Ndoda kuona kuti ndiwo zvechokwadi. Kuti nduza kuti uyu waita sei, uyu waita sei. Kana waisa mishonga yako pachena ndoda kuti nditsanangudzire mashandisiro yawaita mishonga yako uri waishandisa sei nasei. Watakana na paratu? Ndabona nazo nikuti kama zviri zvese zvakadai so. Zvigadzika ipapo. Ya, vhura dono kuti uyu waita sei, uyu waita sei. Chivhura mishonga yako chititsanangudzira kuti ushandisa sei nesei kana wafunga zvokukwadza munhu. Chokwadi apa kune uyu neizvi zviri umwe izvi kana kunge mwana wangu kanenge aliko ndikangobata ichochi ichi ndutaivhara nacho kuti umwe murume arege kupinda papi paburi pale. Iyo hata iyo ndo sikarudze mwana wako. Iyo chaiyo letu iyo. Aiwa mzuri saka ichocho ndo chichi. Chokabata icho. Ichi ndo gadzikira kuti mwana wangu yo kuti arege kubana nomwe munhu. Kana waigadzika mundiro iyo. Imomo ndo taigara imomo. Saka ndikasimuza so ndikati ngonongedzera chete so hakuna munhuwo anopinda papi anopinda pane mwana wangu. Kupinda kukuita sei kwa kutaura? Kupinda kukuita sei? Kupinda kwanenge ndichitaura kula kuti hapana munhu anoita nazopitsana zvatinonzo. Ya kuna murume mumwe anopinda pane mwana iyeyo. Kurara naye. Kupinda kurara naye. Yakataura zvose. Unofana kutaura naye kana ndaisa chinhu changu ichi. Ndikanongedzera ichi zvoreva kuti hapasisina mumwe murume acharara nemwana wangu kunze kwangu chete. Ndizvo chaizvo. Zvinhu zvakajeka zvinotsonzwisika nevanhu. Ichokwadi ichocho. Chinatsa kutitsanangudzira zvakanaka. Kana ndaita chinhu ichi ndikangonongedzera pane mwana wangu apa ndio hata yake mwana wangu kuleva kuti ndio miri wake wanenge ari ndikangonongedzera nhoko yangu iyi hakuna chinhu murume wewe kuti apinde umwe murume hapana panenge patovhara. Muti rudziwo. Saka icho tikuona chikavezwa kuchakapinza sehoko zviri kureva kuti chinhu ichi ndicho chinomira senhengo yako iwewe here kana kuti nekuti iyo mishonga yako isatinzwisisa. Iyi ndio inenge yakamira nhengo ndio kuda kuvharisa yacho iyoyo ndio ndikangodai chete so ndatovhara. Zvoreva kuti nhengo yako yatopinda kari pamwana wangu. Ndatovhara kune mwana wangu hakuna mumwe munhu anopinda. Okay. Maizvita kangani zvaigara zvakadaro kana kuti mamwe mazuva maiti zvinezvi izvozvi zvaigara zvakadaro soyo kuti kutora kwandakazviita mashandiro asendizvo ndaita zvozvo. Saka kana waisa chinhu chakutaura chinhengo chakuti chinhengo chako chawachiisa pabiri pemwana wako iwe unenge uchizowanei kana kuti unenge uchinzwa chii chaunenge uchinzwa paupenyu? Ndipapo manje kunenge kuri kukanganisa ikoko manje kuti inini ndaizviona kuti zvaindishandira asi ndaitambudza mwana wangu. Zvaishanda chii? Kushanda kwazvene ndikoko kuti mwana wangu inini zvandakatsvaga zviye pakazondibvisira sekuru kumusha uko ndo zvaibatsirana nazvo icho chiye ichi chakandibvisira saka zvakasara zvacho ndipona kuti arega nditakure ndikazviperekera kuti ndichazvida futi mvera zvese ndikapereka kuna sekuru wayo. Hakuna kuti kana makavhara mwana wenyu kuti asarara nevamwe varume imi munowana benefit yei chamunowana chamunobata kuti ichi chiri kunditi upenyu hwangu upunduke? Ndairima kababa umati umbozoona benefit yacho kulima. Okay. Waiva mushonga wokurima. Nechokwadi. Okay. Saka paunenge wadaro nemwana wako nechinhengo icho waitokohwa here. Ndaitokohwadi chokwadi. Unaona ikukunda here kwaunogara? Panguva dzacho idzodzo ndiita zvaiyo hakuna munhu angachitera. Imomo wakabata muna chani? Mune zvimwe umu ndio ndaiti pane mumwe wainge achindinetsa waye akataurira zvimwe zvisina zvabasa waye ndio ndaikwadza nazvo wamwe izvozvo. Mchezo? Hongu wasekuru. Uri kureva kuti ndio mushonga wawaikwadza nawo vanhu? Ndizvo chaizvo. Wawairwarisa vanhu kusvika pakuuraya vanhu? Unoenda. Saka ndazviona kuti zviri nani kuti asekuru padauya paye zvimwe zvangasiya. Dzaoda kusiya ini. Zvinoita ndiyati ndizvitakure zvese ndikapereka kuna asekuru. Izvo zvimwe chimwe chisatu. Uyu ndo umwe vanenge tichingomwairawo vanenge vanongoona kuti kana ndikanzira kai ndichingomwairawo ipapo.
wamavuka iwawo. So tikumbira kuziva kuti waiti kana munhu akutaurira zvinenge zvisina kufadza, munhu akana achinge akugumbura, uyo ndo mushonga waimuteya naye unonzi muchezo, ndizvo? Ndizvo. Saka muchezo waiushandisa sei kuti ukwadze munhu? Apo mashandisiro anenge ndichiita kana mupanzira ndikangomona kuti uyo inini kungoenda chete kutongo inyola padoti pache papo ndodzorera iye akapinda ipo paya apa zvinenge zvatokwanana nazvo. Saka mushonga unoziva muridzi wawene waunenge ukanangana nawo kwenini ndikadarikawo ndisina kugumbura. Aiwa munenge pasina nyaya asinenge tatemberana nemazita. Ave simudza fashion tibona kuti wakazvimba maziso chini. Aiwa ungotiwo hope dzinekupfupfudza chiungouyawo mune zvekusvika nazvo kuno kuti munga kwedu usiku. Akusukuhwara na mishonga yako. Akusukuhwara na mishonga yako yo. Tinogona kuti seizvo zvinhu zvabuda kudai so unodzimbiwa ndiwe muridzi apa ndikutokumbira futi kuna sekuru wavo kuti andipewo umwe mushonga kuti nditsigirire zvinhu zvangu izvo zvabudazvo ndigoona futi imwe dambudziko mumiri wangu. Kana usiya ukafa kwa ishandisa. Yotomboti so ko uyu anai aichengetesa mwana munhu asiri wake uchamutosa mukwasha wacho. Alright, apa patiri kuti ana anga akarorwa nemurume asiri baba mwana wende wako kai. Saka uri kuti wokudi kuna ana kana kuti murume wake anozvigamuchirawo sei zvekuti airarama naana nemwana asiri wake, mwana wako iwe baba wake ana? Ipapo ndinokumbira kuna sekuru zvakandiitira, ndofunga mwananguyo nanhasi uno kwaari zvikumushandira zvakanaka. Ini ndichatokumbira uregerero kuna mwana wangu nonkwasha kuti mwanayo zvanga zviri zvinhu zvokurombawo zviye, mwana ndowako. Saka nhasi kubva nhasi kuenda mberi chengeta mwana wako ndowako. Ndo zviripo wasekuru vakandibatsira stereke. Iwa usunyara sona mashoko yako yakuti udanyenga mwana. Mashoko yako ekuti ukarara nemwana wako ukamupa mwana usikunyara nazvo here? Asekuru munhu uko munhu mukuru ungoite sei? Unongodoloka chete asi ungotaurawo kunge zvinhu zvangooneka chete ndizvozvo. Unonyara. Kwa amai wachimboti sei? Amai mamuregerere murume apa murume yakupupura na zvinhu zvako zvakupedzisira izvo. Amai ana tare murume wenyu ari kupupura chokwadi mari muzoro tabva kumba kwenyu takaparadza mishonga yake urombwa hwake yese. Iko zvinhu zvaati auya nemimwe mishonga yaakasiya yanga iri kumunda patisina kusvika yakanotora iyi. Saka iko zvino auya nemishonga iyi ari kuisarenda kuna sekuru, uye akabvuma kuti zvinhu zvake zvaanga akaromba zvaishandisa zvakabata mhozi zviparadza zvezvikwambo akabvuma kuti zviparadzwe, kureva kuti murume wei ada kuchena nemwoyo wake wese kwamuri imimi mhuri dzake. Saka muri kutiwo kudii kumurume wenyu? Muri kumusunungura, muri kumuregerera here? Mune mashoko enyu ekuti kudii kune murume wenyu pane zvese zvaari kupupura zvemabasa yake urombwa yaaiita imi musingazive pakurarama kwamaita naye? Inini chokwadi sekuru ndikufara. Kufara kwandikana kweni ndokwekuti ini ndaigara nemurume wangu ndanga singazive kuti ndo zvaari. Saka pandakazouya kunoku ndakazviziva kuti ndo zvaari. Nekuzouya kubvisa kwandakamazoita kuya kwamakaita kuno kubvisa kwamakaita kubva ipapo murume wangu akazogara pasi kundikumbira ruregerero kuti shuwa adzimai zvinhu zvandakazvitorera ndega paima hapana zvokuita sei. Pachinja ruregerero hapana zvamaiziva. Akandipa mbudzi. Mbudzi ngasi akatipa mbudzi anonzi ruregerero, mbudzi dzangu ndodzishoma. Saka mbudzi yaitambira unaenda sei? Saka mbudzi yacho kaitambira here ukadii? Ndakatambira ndapuwa ruregerero tora kuti munhu akatadza. Arakupa ruregerero mbudzi kuti ndakakuparika nemwana? Akakukumbira ruregerero achikubhadhara nembudzi ruregerero rwokuparika kwanga kakuita nemwana wako? Ndakatozviona kuti hapana chaainacho, danga nechinhu chekutiwo chinhu chikuru haigona kutondipawo. Saka akazondipa mbudziyo ndikataiwa maita basa. So asi kubva nhasi kuenda kumberi musazviite futi izvozvizvi, kushaisa mwana musha. Zvazvabuda izvozvi mangwana ndiri kuzonzwa futi kuti chi makaromba futi zvimwe zvaenda zvoperawo zvikanza chokwadi zvenyu apa zvimwe zvasara zvida kuti nditapone ndikazvipereke ndichenisewe ndicheni pandakazvitora ndanga singazivi ndo zvazviri. Asi mushonga uyu maiona kumunda kwako? Mushonga waigara kumunda wawe na maiona here kumunda? Ndanga singauoni.
Iyo mshonga gara pa kumunda. Mshonga gara pa kumunda. Wangu gara pakati pemunda kuti wakashoma kuti apindewo pakati pemunda ipapo. Wange uri pai, wange kucherera pasi, ngomwe kugara kwamuda so. Wange ukacherera kuti akongoita vagonga padikidiki kuenzanisa nendiro yangu iyene patatora chitsaga kuisa mumasaidi umo ndopana ngovharawo kutora mashanga zviye kungovharawo pamusoro. Wasingajiwe na mchenjezi. Aiwa, ungasingajiwewo inene mbunu idzi ndaipota ndichienda unotarisa kuti zviri seipo. Sa naye muzukuru ndambokuvunza pamushonga wako kukwadza vanhu wewe. Ndiwe ukaita kugadzira wega here kana ukaita kupiwa? Kutoita kupiwawo. Kupiwawo kuti murume atomfana kugara wakatsigirirawo. Saka pakutsigirira paye anokupa paye manje kuti ukangona kwadai so hakuna munhu anokunetsa. Unoona kuti zvinhu kudetsa kwazvene manje zvakutokwadza munhu na. Unozobanganuka iwe watoonawo zvakare hapana zvaungaita unongogara nazvo. Saka kugarisa kumunda kuwanga une chekuita here nekurima kwawaita kuti uri uyu mushonga uyu kana kuti kumunda wangu kugarisa kungoviga kungochengetera kumunda. Kwangu kuchengetera kuti ndikaisa kumbaku so zvakapisa sekuru ndo changa chichindipa pondoso nekunyaya kulima. Izvi zvokwadza vanhuzvi ndaingotira kuti abiya nguva akagaranisa kumba anozviona kuti ko ichi chii chiri apachi. Saka ndinonetsana naye. Saka makacheturana panini vanhu vangani vamakaparadza kana kuwadze ni vamakadenhana navo? Vashoma vatatu basi vandakamboitana navo nekuti vazhinji pakazongozindikira kuti munhu uyu kanetsana naye haadi kunenda. Saka vashoma vangachingoitana navo. Ora vanhu vakazoziva kuti uyu kanetsana naye unoenda saka vakasanetsana newe. Saka avo vatatu vakanetsana navo uchivagadzira vakatorwara vakasvika pakutofa. Vakarwarawo vakambobudawo ipo pamheno vakazongofirawo kumberi vaendawo basi andinambobvira ndaonana navo masomano. Saka sekuru vakazobvisa chii kumbawo? Sekuru akazobvisa nyoka. Vakairasa? Ukaitakula Vauya naye kulo ndikati aiwa tarise ndione kuti sekuru wasiya izvi. Inini izvi zvandichakwanisa futi kugara nazvo izvi. Sekuru waye zvaitazvi pamwana wangu wandigonera. Mwana wangu watonawo musha nemurume akakutozivawo murume. Saka zvasarazvi zvingondipa futi dambudziko zvine nani nditakure ndikaende kuzvipereka futi ndega kuna iwa sekuru. Kuti sekuru we ndabweka ini ndinotanga ndasara nato nditotu tupereretu ndigare ndakachena. Wakaikanda mvura aina kucheuka ile nyoka yako? Yakacheuka. Ndiko wabaibisana naye? Ndakwana ndikati zvimpetserana na sekuru ikoko. Ndo miga yache ya ukanda wa mvura. Saka pamakatora timudzuka machiro mchana. Pamakatora nyoka uri mushonga here kana uri mushonga pati wakazosanduka. Kuita nyoka? Imi makanga maudzwa here kwamakatora kuti uchaita? Aiwa anganga aitaure baba izvozvo. Anongokupa kuti uda kutsigirira munda yopo unoita zvakadai. Asi kana wauya nazvo manje ndimbozochinjira kwawawo nazvo. Munenge musingatyiri chimwe? Ko unozozvitya sei wewe ndiwe wakazvitsvaga? Unongoshingirira nazvo. Saka maida kuzopera sei? Mashingirira maida kuzvizoita sei? Ndizvavo zvokupera kwazvene manje ndikunge zvakazoitika nemadzimai amanje pakazongomira manje vakazosvikira kuna sekuru ava pakazonditsanangurira ko ndikati aiwa damairo rakanaka mai neiniwo kuti iye mwana wokutanga so zvizoita modai wayo hazviite. Saka ngatiende ikoko kuna sekuru wavo. Saka shwari asekuru akazowanikadi sekuru akazoti nikutera ikoko ndati uyaya sekuru akazouyadi. Vauya kutakulana sekuru chino chiye ndikati aita basadi. Saka nasi uno zviri mushe kuti zvasara ndikaperekeretu. Ndogara ndakachena. Panyaya idzodzo futi handichabata futi zvinyaya izvozvo. Ndosaka ndatakurira ndandipera ndikazviperekeretu kwasekuru. Mara utonamata? Zviri nani handitsikire vasekuru ndone futi rimwe dambudziko handichada. Ndikutokumbira kwasekuru. Mundipewo zvimwe zvekutoti nditsikire kubuda kwazvinoita izvozvo pamwe ndinohwara. Handizive. Kana kufa? Ndipapo kuhwara kupfiratu ikoko. Hamudi kufa?
baba mimi bana ngadi kupfa naye bari kani kufunza Sekuru Tasvu makawanzwa sei kuti muzosvika nedare renyu kwa Sekuru Tasvu kunama ndikubvunza kunama kuti Sekuru Tasvu makawanzwa kupi kuti muzosvika pano Sekuru Tasvu ava takanzwa kuna Nzaniko akambuya kunoko takazvionawo mumafilimu saka mwana wangu ndiye akazviona kuzviona kwakazvita mwanangu uye mwanangu ndokundifonera kuti amai vaikisangana kumbare ndikati kumbare kuti ndikati inini kwarare ndakandani makore nasari ndakuya ndinorasika zvikanzi ndinokugarira ikwirai utete pane bhazi rinopenda kwedu yakatondoretowa utete Silvester vatakwira bhazi riye ndiri ndega hapana zvaakuziva ndakazosvika inini papi pambare ndikasangana naye mwana uyu zvikanzi mama ini ndakushedzai kunoku ndikunzva kune n'anga inonzi Sekuru Tasvu apana pavaigara patakatanga kuya amene paigara kupepetiya kati kupepetiya kuti ndikati saka ndozvavandishedzera ndikati zvikanzi iwewe kundishedza kwawaita wakambokusvika kale zvikanzi asanda kusvika so handii shuwa sisi takasvika kupepetiya kuna sekuru waye Sekuru mwana wangu ini akatsanangudza Sekuru akamubvunza kuti maya pano manzwa nani pano pane n'anga ndokuti ndakazviona muWhatsApp ndokuya kwamaita kuti ndokuya kwandaita ini ndikuya kwandita ndine 4 years singaonane naamai vangu apa ini ndofunga ndiri mwana wekutanga zvandiri mwana wekutanga inini baba indimutsa tichienda kugejo tikasvika kuye baba waitora mushonga wawo wondirowa kumeso kwangu choya chinyoka choya kumusoro totanga kushanda basa lababa ndofunga ndakarohwa nehana ini kuti shuwa mwana wangu kuona baba ake ndakafenda kusekuru ndikunyema ndakafenda zveshuwa kuti ndakashungurudzika saka ndaigara ndichindogara nemwana wangu ndisingazivi ndogara namainini zvakandirwadza saka indi pandakazoti sekuru mazvinda zvinhu kezva ini ndoda kuti murume wangu zvinhu zviri kumba zviite sei zvibhisiwe zvikanzi murume wako akamsvikira anobvuma ndikati handizive asi sekuru ndikukumbirawo simba renyu mundipowo mishonga yenyu kuti ndini kana ndikamaenda kunomushandisira iye asaite mwoyo wokuramba aite sei auye chete kunoko ashuwa sekuru akandibatsira takazouya takazobhebhedya takazoona mabuda waapano tikasvika panapa zveshuwa tikashandiriwa baba womwana akazobvuma kuti zveshuwa mwana wangu ini ndaita sei ndairara naidi kumunda so tikukumbirawo kuti zvinhu zvindite sei ndibvisire pandakazvitora nanga singazivi kuti zvinozondita zvinozondipandukira so kuti mwana wangu asazowana musha shuwa takawirirana nasekuru waye sekuru zvikanzi oraiti tichakupai mazuva tichaya kupi ikoko shuwa takazoenda kumba sekuru avo akazoya kumba wakasvika shuwa akachibvisa chinyokacho chaiuya kumusoro kwemwana chiye kana wakunyengana naye paye wakachibvisa saka wekumunda manje kumunda kwacho kwanguri kurefuna kusecha ndiwangune mishonga iyi saka wegawa ini ndikati saka imi kubvisira kwamaita kurova kuti zvapera kuti ini zvinhu zvobuda kare pachena izvi handingarambi ini zvakasara zvimwe zviri kumunda kwedu kurefu ndati mukatore titere sekuru waye mukazvipedzise kupereka kuna sekuru waye kuti mimuite sei muchena kuti neni tigarisane kana chiri chikwati chinotopera nabasa nazvo nekuti ina ndingaparekana nemwana wangu ndiye matota tasvika pana pamashoko ndiyayoita ndikuziva kuti sekuru akati yamura ini niwatondinunura aiwa ato anunurawo zvokoti ndini ndatofunga kuti kana kurambana ngatirambane zvega zvina basa inini munondiziva makambondiona takambosangana kuni kana makafungisisa chiso changu kwanikwa makambochiona hapana chikonzereso ndakubvunza yamai ndechekuti vanhu vanoona nyaya dzakaita saidzodzi vanoti kunyeba vanoti imimi neni tinenge tagara pasi toti handei kun'anga munotaura zvakati kuti n'anga inzi inogona basa saka ndiri kubvunza kuti inini neni takambosangana here kumwe kusiri muno masekuru Tasvu andikuzive kana sekuru Tasvu asingazivewo ndakatotanga kuti waona papa ndakatoya nemwana wangu pana anoziva hapana maiziva ndosaka ndatirega ndibvunze nokuti toda kuti pajeke imi muchitaura ndosaka ndatanga kukubvunza kuti inini munondiziva here kuti kana takambosangana kumwe ndobva ndati handei kwasekuru Tasvu munonyeba nyaya yenyu sekuru Tasvu vobva vabuda kuti vaite mbiri handiti handiti imi mbava makatanga kundiona rini
Musola ndakauya kuno kuba vasonda peraya. Ndipo takatanga kugona iwo chete kuti ndiwowa. Kubva pese pandikuzoe. Nene mimi wangu ndisiyo. Kana ne harare ndikuziwe kwese kuno. Warara mizi. Ndikuziwe. Kuze kuti ashuka vanombenda pamwe vanomboyaka kudando kuze kuti ashumaona namuti iwe toda kuti uzotera kwaRarare. Kumoza ikoko. Vanomboyaka kumoza vose kuti vazokurundira kuti muzoya ku. Aiwa taipesera nawo takasingaona nawo basi. Takatozwana kuda kwa mwana iyo. Anditi. Chokwadi. Alright. Saka imi baba mashoko enyu ndeyekuti chii kune vamwe varume vane dambudziko rakaita serei. Chekutanga sekutaura kwamaita kuti makanotora uri mushonga uchibva wazopanduka kuita nyoka. Makazongoshinga semurume makuona kuti hapana kwazvanga zvidze. Ndizvo. Kana makambodawedza kunozvidzosera? Abvumeka kana ukada kudzosera kwacho. Asi makamboedza kunozvidzosera? Ndakambozviona zvega kuti azhinji vada kudzosera vazhinji vakupenga nazvo yakuti nganga yacho inokurambira. Se akupa nongoti enda kotsigire iwo azvida wega. Saka kuti mashoko amungade kuudza vamwe varume vanogona kuda kunotora mishonga yakaita saiyoyo uzopanduka kuita nyoka sezvayakaita izvi yokanganisa mhuri yenyu ndeyekuti chii? Nekuti kune vamwe vachiri kuti 1 zvatiri kuita zvekutamba handiti toda kuti sekuru tasvu vaite 2. Saka imimi ndimakaenda kunotora mushonga wacho. Saka vamwe varume muda kuvaudza kuti chii? Vamwe varume vanovakurudzira kuti kubva nhasi tichienda mberi kana kungewo nazvo uyawo kwasekuru tasvu uzviperekewo wega zvike kupa dambudziko kuna mhuri yako mangwana. Ndekuti ukatora kupanda chisiyana nazvo nguva ino zvinokupandukira zvinokukanganisa mhuri yako. Ndo shoko rikuru ndikukurudzira kuna abi yangu anozvifarirawo Makona dambudziko analo azhinji apa mumishamo. So asi kuziva kuti dambudziko leo ndingaripere kuna ani kuno kuna sekuru tasvu. Ima hamuna munoziva here ndimaenda kakunganga munogona mune WhatsApp group yenyu. Ndoiziva neoda foni ya WhatsApp yo yatinawo pano. Mwanzo wani kuna WhatsApp huku. Atizive hicho. Handiti. Chokwadi ya nasi izuva rekufara sezvo riri zuva rekupedzisira mwayo zosarenda so. Ndizvo. Pamwe paya tanga tisingasekeni dambudziko ranga riripo uye nekubatikana kwaita mwanasikana wenyu Ana. Chokwadi. Saka nhasi takutaura hanzi vamwe vanoti yanhorohondo. Ndizvo. Saka mboda kuti sekuru vaite sendi mishonga yamawene. Ndakutopereka futi mumaoko mawo basi vanoita zvakaita izvo chii ndiwo anoziva zvokuita nazvo. Komadi kutengesera vamwe ikoko kuti. Baba ini handichakwanisa muntu yanga ndibvume muda wayo. Handisinganga kai. Abvume munhu. Okay. Zvitoda nganga basi izvi. Ndosaka ndawaizosanenda ndega kuti sekuru we makagona chaizvo makaita basa. Saka kuna Ana muda kuti wochibaba nedambudziko raakasangana naro mukati meupenyu hwake. Mwana wangu ndinokumbira ruregerero sori mwanangu zvinhu zvakungopiwa ndisingazive kuti zvichandipandukira mangwana kuti ndo zvichazoita kuna mwana wangu. Ndosaka nekuti kune murume yeyo una yeyo ngaachengete mwanayo mwana mweyo ngwake. Izvi zvanga zviri zvemushonga ngatisiyane nazvo mwanangu gara mushe na murume wako ikoko. Ndokandikumbira maningi kuna mwana wangu. Kunganga yenyu yawo pai. Kunganga yangu atashu ndinowatenda maningi. Ndiwo wakandiita basa kuti andisunungule kuti ndisvike pese pano ndiwowa ndinowatenda chaizvo. Kwani pese kutofara basi kutofara kuti zvinhu ndokudzimba. Murume amucharamba. Ndenda totamba zvangu ndotamba ava neparegera nchamuramba togara naye asi zvasi. Andizozviona futi izvi. Hamuzozviona futi. Asi. Handiti. Aiwa tinotenda ndiso tangaita kuti nyaya yekubaba yakatanga kusvika isvike ipere saizvozvizvi. Tangoita munyama pazuva ranhasi kuti Ana hapo. Zvinovimba nerimwe zuva achauyawo zvakare kuzotenda sekuru. Tonzwawo zvinenge zviri pamwoyo pake. Saka vachiri kudhauta mabasa asekuru tasvu muda kwavati chii? Ndima ngamdigara nezvinhu, ndima kana zvichitorwa, ndima kana zvichienda, ndima ita mabasa amaita. Vanhu vachiri kushora basa rinoitwa nasekuru tasvu munoda kuvaudzawo kuti kudii? Wanasiri vachiri kushorawo vachevawo kuna sekuru tasvu. Ini munhu wokuti iye asati aona dambudziko rinopfidzisa kana kuti asati asvika pavari iwo. Ndianoshora. Ngauyewo iye azoaona
kuti dambudziko rake arege kumudzere kuti iwe une zvakati ndivyo tagutsikane iye kuti chokwadi sekuruwa wandibata apa Andisi. chokwadi achikubatsira zvese nhamo yako ichipera ndotenda baba Andiriya. Rikaiti mbunzo kuna sekuru Tasvu. Sekuru ndimi mune vazukuru vanouya kuzoromba. Imi munopawo here mishonga yekurimisa. Maitoraka ichazoenda kupi? Unaona zvinoitika muzukuru? Unaona zvinoitika muzukuru? Ine ndini chitoti Tasvu. Ini ndini ndinozi sekuru Tasvu. Kukubuda nangu ndifana Tasvu ndisana Tasvu. Kune vamwe vanhu vakungonyukawo from nowhere vakungozvitiwe inini ndini sekuru Tasvu ivo vasiri. Asi ine Tasvu pankani ya mishonga itatangati. Asi ndiri seni Tasvu pachezvangu pamishonga yakaipa yakaita seiyoyi. Ini kana ukangana mankwara angu esa. Kana ukacherechedza pamishonga yangu yese iri muno mudare. So iwe haungazozoti mushonga wachi? Chete kungoti iwe hako muzukuru wandiri kutaura nawo uzokwanisa kuziva kuti mishonga inenge yakamira sei. Hapana mushonga unoera. Asi pamishonga yangu yese yandinoshandisa ndina mushonga inoera ine miko. Kana kuti mishonga ina miko paripo? Hapana kana mushonga une miko pamishonga yangu yese ndekurapa. Ukaona mundu kana waenda kunyabezi? Wakaona munhu kana uchinge waenda kun'anga wapiwa mushonga una miko. Wakapiwa mushonga une miko. Kunzi usapinde mumunda kana kuti usaite sei kandi aufana kusangana namukadzi kana usaite sei mishonga yagarwasiya. Mishonga yakafanana nemiko yekuti aufana kusangana nemukadzi kana kuti aufana kuzodzura muduri usiku kana kuti aufana kubuda nemoto padze usiku zoti mishonga yakaipa garawasiyana nayo. Ine Tasvu. Ini tateguru Tasvu. Ndoreva kuti kuvazukuru pasi na urombwa. Ndiri kutaura shoko kuvazukuru vangu kuti pasi neurombwa. Ine ndabwera kuzoparaza urombwa. Ini tateguru wenyu Tasvu ndakauya kuzoparaza urombwa. Ndiripo kuya kuzarombesa. Handina kuya kuzorombesa. Ndauya kuzoparaza kuti pasi na kuromba, pasi na kushandisana, pasi na kuroyana. Ndakauya kuzoparadza urombwa ndichikudzidzisai kuti pasi nekuroyana, pasi nekubata mishonga ikaipa pamberi nechikaranga. Iyo mishonga chaitora ndichiishoka. Iyo mishonga yako baba Ana yawauya nayo zuva ranhasi kuzosarenda kudaro ndichaitora iyo inopiswa. Njoka yake idaikwa mazu. Nyoka yake uyo yanga akaromba nyoka yerudzi rweshato aiuraiwe takairasa mumvura takaidzosera mumvura. Iye achiona achiisa mumazi. Iye akatozviona nyoka ichikandwa mumvura achionekana nayo ichimucheuka. Achionekana nayo ichinonyura mumvura ichimucheuka. Zoti bvudo ramara. Kureva kuti dambudziko kumhuri dzake rakaonekana nadzo. Sununguro ikadapita kwaari. Zvichireva kuti sununguro yakatopinda mumhuri dzake uyo baba Ana nemhuri dzake vakasunungurwa. Bamba kana apa asikana kukakatiziwa. Handiti muri kunzwa chero nazvino haasi kana kumanikidzwa kana kutsenga mukanwa ari kunatsa kutsanangura ega. Asi padayamba paye angana nharo. Asi paakatanga paye aimbova nenharo aifunga kuti mafanisi. Aida Tasvu mwana mung'ono asada kuzviona. Aida kuedza kusaiza achimboona sekunge sekuru Tasvu mwana mudiki kwaari asi akazoona chokwadi. Mubafara. Marinzwa shoko Wangu sekuru. Chabwino. Pinangona nangofarira kundikosha temfe. Zvakanaka meno kwauri muzukuru Sly kana une rimwe shoko raunoda kubvunza tateguru Tasvu ndivava vabvunze utaure na. Ndakaida kutozoti kune homwe yatateguru Tasvu tigare pasi ndivabatsire kuti tione kuti vana veZimbabwe vari kunze kwenyika vangabatsirike sei. Nekuti vakawanda vari kuita matambudziko yekutadza kuita through pana sekuru Tasvu. Mumwe anogona kupinda ka1 kuti azopinda kechi2 kuti achibatsirwa hazvisi kubuda saizvozvo. Vamwe vacho zvakare vanenge vabhadhara mari dzavo dzedare. Saka toda kuti tigare pasi nasekuru toona kuti tingaite here mazuva 2 kana 3 pasvondo kana kuti mazuva ari kuteera yatoti iye zvinezvi hatisi kumbotora vazukuru vanyowani. Sekuru vombobatsira vazukuru vese vane matare ari pahold kuti vazukuru vari kunze vafare. Womundoziva kuti vamwe vacho havakwanisa kuzvinzwisisa nekuti panze apa pakazara vanhu.
ende munhu kana atoripo anobva tokuisa pressure yekuti tese pindi saka zvinogona kuti netsei kuita kunzwisisa. Tinotenda mukoma Sly pakutaura kwenyu. Ndichada kukubatai padiki pamati muchazoda kugara pasi nehomwe yatateguru Tasvu. Homwe yatateguru Tasvu haikwanise kuronga nezvebasa ratateguru Tasvu. Basa ratateguru Tasvu rinorongwa nani? Naivo tateguru vacho. Saka mukana ndiwoyo. Basa iri kairi urongwa hwapana nehoyo yake. Ibvai matongogara pasi naivo tateguru Tasvu vacho. Ndivo varonge urongwa hwebasa ravo maringe nechichemo chamapa kuti vazukuru vavo vamwe vari mhiri vari kuzokundikana kubatsirwa nekuda kwekuti ameno ivo tateguru ndivari kuziva chichemo chekuti vazukuru vavo vari kunze vakutsutsumwa vakabatsirwa kamwe chete anozokwanisa kuzotaura dai futi the following month. Saka dambudziko harizokwanisa kubatanidzika kuti ripere. Saka taakudzoka kwavari tateguru tinzwe kuti vanoti jekesera sei ipapa kuti vakatirongere zvirongwa zvipi kuti vazukuru vavo vari kunze vazive kuti musi wakati nenguva dzakati tinofanira kunge tine maprograms akati tichibatsirwa nenzira dzakadai natateguru Tasvu. Handitizvo? Ndinotenda mandigonera ipapo. Farira mukosha adzukuru ndarabwino. Zvanzi shoko ramataura vazukuru vangu rakanaka. Zvanenga kuuzeni kuti muuze mpurisi kumva ine ndichireva. Zvandingakwanise kukurukurirai kuti muudze mhuri dzangu dziri mumaoko yangu dziri kubatsirwa nedzichinzwa ndega ini tateguru ndichikurukura ndezvezvi. Muno kana ndakara ndingati vanhu vangabwere anango vapita kuchito. Zvanzi kana ndikagara muno muvanhu vanouya pano vakasiyana siyana, vamwe vashandi vanoenda kumabasa. Saka ndikufuna kuti vantu vakunza ndiri kuda kuti vanhu vari kunze kwenyika vanoda kubatsirwa pamavideo calls ngavayambe mvuro, ngavatore mukana wavo kubva musi weMonday nachiposi nechipiri wafika pachitatu nemusi wechitatu, masiku matatu. Mazuva matatu iwaya ndo ari kupiwa vazukuru vasekuru vari kune dzimwe nyika vanoda kubatsirwa pamavideo calls. Tinoti kutapiwa kuti musi weMonday, musi wechipiri nemusi wechitatu mazuva iwaya mazuva emavideo calls, zvichireva kuti hapasi china kana mumwe munhu anouya kuzobatsirwa pano paground achakwanisa kubatsirwa mazuva emavideo calls bedzi. Tatenda Unless kana patozoita vemushonga vanoda kutambidzwa mushonga vanenge vachipiwa mushonga nevakomana vemushonga panze apa. Vanango vantu vama-emergency. Kozoitawo vamwe vema-emergency ndo vanoacceptwa pamazuva api iwaya anoti Monday, chipiri nechitatu ndo mazuva emavideo calls. Uye vantu vakunze. Uyezve vanhu vekunze pachina nechishanu vanofanira kuti vachiisa konsuta yavo kobiri yavo kuti vatandizive mazuva avo ekuti vange vachiisa mari dzavo dzekuti vabatsirwe, mari dzematare. Ndoti China nechishanu ndo mazuva yanobhukwa vanoda kubatsirwa, vanofonera sekuru musi wechina nemusi wechishanu vachibhuka kuti vagone kuzobatsirwa musi weMonday, chipiri nechitatu. Vakabhuka kobiri yavo ikatengewa yoyaiswa muparato. Kana vachinge vabhuka China nechishanu powanika mukana wekuti Saturday mari yavo yotorwa yoiswa mundiro, toita chikaranga chatinoita zvobvira kuti musi weMonday kana wakwana vakubatsirwa. Vatadza kupera kubatsirwa musi weMonday vabatsirwa chipiri, vatadza kupera musi wechipiri musi wechitatu vanotopera chete. Tinotenda sekuru. Tinovimbawo kuti panga pane backlog vakawanda vanga vari kumashure. Ndovimbawo kuti sekuru kuti ibvowo musi weMonday nemazuva vataura kana pasati paitawo call vachifonerawo vazukuru vamwe vacho. Handise kuti pangainyorwe sei kuti vabva vaziva kuti uyu handasanda mubatsira uyu ndasanda mubatsira, kana kuti ivo vazukuru vacho votanga kuchifona here vachise kuti ndakambopinda apa kana kuti pofambiswa sei. Vese ngavari gani vese vanga vasina kupedzerwa vakasununguka kufona kubva musi weMonday, chipiri nechitatu ndo mazuva yavo yavapiwa. Handiti aiwa ndatenda sekunoti vamwe vacho vanga vakundituka mamwe mashoko acho anga akuti nditodzima foni. Zvino ndakati aiwa regai ndichita sendingomhanya kuna sekuru titese nyaya idiki. Unoona zvinoitika muzukuru ndikuuze one shoko. Unoona pane zvinoitika muzukuru, pane shoko randoda kukuudzai vazukuru. Unoziva kuti munangu munhu kana akaenda kuchipatara anogona kufa ari paraini. Munoziva here muzukuru kuti chero mumwe munhu akaenda kuhospital murwere anogona kufa ari paraini. Vanangu munogona kudzorewa kuti nhasi tavhara
vamwe munogona kuenda kuhospital muida kubatsirwa munogona kusvika muchizwa kuti chipatara chakavharwa kana kuti chiremba havapo ndizvozvo muchibwerera kumba muchidzoka kumba muchimirira musi unenge chiremba anenge ari present zvidaringana panapa akuona so panza apa vanhu varishare zvakafanana nepano pachipatara patateguru Tasvu panza apa pane madzinza akawandisa akaungana panza ukaona apa ine ndiri mhepo zopanopa iko zvino zvitateguru Tasvu imhepo ndikureva teri iri kutaura mashoko aya tachoka machipesi vabva kuseni kuma 8 o'clock apa sozaora siboni iko zvino zvikubva 8 o'clock mhepo ikabatira pamutumbi wemunhu iko zvino zvinguva tikada kutarisa nguva iko zvinosvika dzakutsanangura idzo kuti nguva dzasvika pana 6 o'clock to 6 ndakara basi homwe ikangogara ikapoterwa nemhepo kubva 8 o'clock kusvika 6 o'clock iko zvino mhepo ikangopoterwa asi vanhu vese vanoita kupinda vanhu vese vakawanda vari kurwisana kuda kuenda pamhepo imwe chete kuti vataure vabatsire mhepo imwe chete vari kunja kufona vari kunze vari kufona vari kurwidzana kuda kutaura nemhepo imwe chete vamwe varipo pano vanenge vagara muno mudare sezvikaita avo vese vanoda kubatsirwa nemhepo imwe chete iyoyo ndatenda fara rawareva ndatenda shoko rako rawataura rawanditandisa naro rawandibatsira naro kuti vanga vangativa pasi kuti veuku vafuna kuona naine yekuti vekunze vanobatsirwa mazuva avo vepano pagiraundi voitawo mazuva avo zvakadaro zvanzi ndatenda nezano iroro rawandipa muzukuru pamusoro pezvo inini muturikiri wasekuru ndiri kuti kune vazukuru vasekuru vari kunze ngavave nemwoyo murefu nekuti sekuru vavo vanowandirwa zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika zvokuti vazukuru havakwanisi kunzwisisa kuti pagiraundi pana sekuru pakamira sei saka izvozvizvi tiri kukuzivisai vazukuru muri kunze kuti panza apa pane mhuri dzakasiyana varwere vanopenga vamwe vabva kuuk vamwe vabva kuaustralia vamwe vabva kuengland vamwe vabva kusouth africa kumozambique varipo papi pano vese vari kurwidzirana kuda kubatsirwa nasekuru vamwe chete saka sekuru vedu vaita vamwe chete vazukuru vanoda kubatsirwa mawandisa shingai vanofona shingai kufona munosvika pakubatsirwa chete nasekuru musasvike pakuora mwoyo nekuridza tsamwa nekutaura mashoko anozogumburisa vamwe vazukuru vakaita sana Sly nehomwe dzana tateguru Tasvu uyu muregerere navenganga dzina tateguru Tasvu Sly Media muregerere haasi nganga ndini nganga nditateguru Tasvu ukana pasowa makutofona tasawa nemavidhiyo foni iyo mavidhiyo kosa autofona itotenda Sly Media kuti ibridge kuyambutsai kuti musvike pakuponeswa natateguru Tasvu zvanokumbira kuti vamwe nekunonokerwa vanga vasaridza tsama saka nekunonokerwa vazukuru makumbirwawo nasekuru Tasvu kuti musaridze tsamwa shingai unogona kuudzwa kuti unofona na 11:30 kana na 1:30 unogona kuudzwa kuti unofona na 11:30 kana kuti na 12:30 iri girazi ranoshandisa girazi rinoshandiswa nasekuru iri pamwe nguva dzako dzaunoda kuzofona pamwe ndinge ndauraya munhu pagirazi pamwe nguva yako unenge uchida kupiwa kuti uzofona sekuru vanenge vabva kuita chikaranga chekubaya netsono munhu pagirazi apa girazi rinenge rakasviba saka ndenda kuda kuti ndirigadzire saka sekuru vanenge vachitonidha nguva yekuti vagadzire girazi iri chene imi hamuzvizive kana kuti ndagadzira munhu aenda kumwedzi kana kuti sekuru vagadzira munhu kadzi aenda kunguva dzake girazi rinenge rakasviba kana ndikabata munhu aenda zvakuipa kana sekuru vakabata munhu anoita mabasa akaipa semuroyi anodya nyama dzevanhu chaiye rinenge rakasviba girazi rinenge rakasviba saka ndenda kuda kuti ndirisuke sekuru vanenge vakunidha nguva yekuti vakirine girazi ravo richene iwo ndopaunobva wafona ndikakuudza zviri pagiraundi wakaudza zviri pagiraundi kuti zvakamira zvakadai chizofona mangwana muzukuru uchinjirwa nguva unzi chifona mangwana girazi rachena wakureva kuti Tasvu apa ndikadini iwe unenge wakutaura mashoko akashata wakuridza tsamwa sununguka yavazukuru sununguka rambai makashinga panoponesa panoda kuramba pakabatwa panouya zvinhu zvakanaka unouya nakutsondoka pano chinhu chakanaka pese hapashaike chakaipa apa vana muri kumva kani vakureva zvinyinji asi tiri kuzvimva hongu vamwe vazhinji tiri kunzwa vari kutaura zvakawanda chaizvo asi tiri kuzvinzwa zviri kupinda munzeve dzedu kuti kana vapita kuti ufuna kuti upite rero ushandirwa rini vamwe vari kutaura kuti kunyange ukaenda nhasi uchinotarisira kuti unoshandirwa nhasi haushandirwe chandokumbirisa dai muchikwanisa kumisa zuva
chandiri kukumbirisa vazukuru ndechekuti zuva rikwanise kumisika kana nguva kuti nguva irambe iripo mese mukwanise kushandirwa ndezvaMwari. apa ona so kuchoka masini kandora apa homwe akuna kana kuti enda kusango kana kuchosa mazi kana chini nakhala basi izvo zvitarisai mone homwe yatateguru tasvo kubva kuseni na 8 o'clock yakangogara ikapoterwa. Hapana kana kuti homwe yambowana mukana wekuti yamboendawo kunorasa mvura kana kunoenda mutoilet kuchimbuzi kana kudya kana kunwa mvura. Hapana, homwe yakangogara chete yakadaro. Zviraiwo tsitsi mwana wa beni. Zviraiwo tsitsi homwe mwana wemumwe munhu ari kutovavaridza kuti vanhu nhamo dzenyu dzipere. Murapike mupore. Murapwe mupore. Mubvunzo wopedzana kuti sekuru mune inonzi Facebook page here nekuti tiri kunzwa kuti pane vamwe ana sekuru Tasvu vapa Facebook page vari kubatsira vanhu. Zvakare mune rinonzi WhatsApp group here ramunopinda imimi muchibatsira vazukuru kana kuti muchitambira zvichemo zvevazukuru. Pa WhatsApp group ina ndite zva WhatsApp group. Tateguru Tasvu avaite zva WhatsApp group. Kanino ndikuimba kuti kuna nangu akusana mumagrupu kuti WhatsApp vachita zva WhatsApp ina ndite zva WhatsApp. Nawo iyoyo tateguru Tasvu vari kutoinzwawo nevazukuru vavo vakawanda vari kutotaura sekuru pane WhatsApp group yatiri kuona yakanzi tateguru Tasvu. Tateguru Tasvu vari kupoka nezvekuti havaiti zva WhatsApp group. Ameno ana Tasvuwo vanyangadzi vanoda kunyangadza zita ratateguru Tasvu. Yeah, asapa tingati pa Facebook. Yeah, pa Facebook ndikuoneka ndiriko pa Facebook ndine. Asi kuna vamwe vakuya ku Facebook vanovhaisa account ya South Africa. Ina ndina account ya South Africa. Asi kana iri nhau yeFacebook hongu ndiripo pa Facebook, ndine Facebook account yangu ndinotoonekwa. Asi pane dzimwe mbavha dzakuchiuya pa WhatsApp pa Facebook ipapo voita zvekare Facebook account ine number dzeku South Africa. Wakaona Facebook ine account ye number dzekwa South Africa imbavha iyoyo tateguru venyu havana account number dzeku South Africa. Ende kaona vantu vakuita izvozvo kana ukati muzukuru fona na WhatsApp video call anoramba kuti afoneriwe na WhatsApp kuti aoneke. Makaona vana Tasvu vane account dzeku South Africa ndeve nhema kana makataura navo kuti tinoda kufona ne video call kuti tione face yenyu munoona vanoramba. Asi ne kunyangu kana ukauya na ku Facebook kana ukauya na ku WhatsApp tanga wafona na video call uone kuti ndine. Ini tateguru venyu Tasvu ndiri kukurudzira kana mada kubatsirwa neni kunyange makauya ne ku Facebook munofanirwa kuona picture yehuso hwangu ini tateguru Tasvu. Kungava ku WhatsApp account munofanirwa kuona huso hwangu ini tateguru venyu Tasvu munoziva. Kungava ku video call ndinokukurudzirai maningi kuti muende ku video call mufona ne video call mutanga maconfirm maprove kuti ndini here tateguru Tasvu venyu vamuri kuda. Kana ukada kuzisa mari yako uchiona kuti ndine. Kunyange ukazoda kuisa mari yako kutumira mari yako yematare ekubatsirwa unofanirwa kutumira watanga waprove kuti ndiwo tateguru Tasvu kana tateguru Tasvu venhema. Kana iri homwe ndingenda bvisa kamachira. Kana iri homwe tateguru vanenge vasina kupfeka machira nekushonga kwezvuma kwamunoziva. Unenge wakuona kuti ndina kana mundu kana face apa ukutoona kuti ndina. Unenge wakutoona huso unenge uri related kunyange tateguru venyu vakapoterwa kunyange vasina kupoterwa vakapfeka sutu ya homwe asi huso unotozikana kuti ava ndivo ani sekuru vangu Tasvu. Ndini panango kuna vamwe vanofona na kubvunza kuti ife tikaenda kwa Tasvu muzimu unotaura chiruzi asi homwe aitaura chiruzi. Ine muzimu wangu ine ndiwa kumoza ku Zambia kupfingo homwe shona yakutotaura kuti ukana ukataura na shona iwe utotaura kuti ndiyo yanga itaura chiruzi. Muzimu na homwe zvidasiyana. Homwe mepo ipapo ndati vapabati vazukuru vakazishambisika vakunzwa kuti homwe ati kutaura shona shona homwe nokutaura shona. Ndine pamwe pandoda kuti mubate vazukuru vangu. Tine vamwe vazukuru vanositi takaenda kwa tateguru Tasvu vanotibatsira vaine muturikiri vachitaura rurimi rwatisinganatsounzwa rwechirudzi. Asi ukavaona dzimwe nguva vasiri pabasa vanotaura shona piu. Ichokwadi vazukuru, inini tateguru venyu Tasvu kana muchindiona nekundinzwa nekundiziva panhoroondo yangu ndiri chizvarwa chekuMozambique. Ndakararama ndiri muMozambique kusvikira ndiite basa rangu rese ndiri muMozambique. Nemudzimu unosvika pandiri
unotaura chirudzi autaure chishona. Homwe yangu zvekare yakararama nekukurira muMozambique inogona zvekare kutaura chirudzi, asi nekuda kwekuti makore ano ndakurarama ndiri muno muZimbabwe, chirudzi chakutotama parurimi rwangu, ndakutotaura shona chaiyo piu, zvekuti kana ukasangana nehomwe yatateguru Tasvu unotaudzana nayo shona unotofunga kuti muzezuru, asi muzezuru chikonzero chekugara mumazezuru nemumashona. Homwe yatateguru Tasvu yakutokwanisa kutotaura shona, asi mudzimu unobatsira vanhu unotaura chirudzi. Ndosaka uchita muturikiri kuti vanhu vazhinji vanonzwa shona vakwanise kunatsa kunzwisisa zvinotaurwa natateguru Tasvu.